hear the chains falling. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I hear the chains falling. Thank you, Lord. Just find it. That's why we need to worship the Lord. That's why we need to worship the Lord. God is seeking worship in the house. God is seeking worship in the Come on, be a brother's keeper, be a brother's keeper. Be a brother's keeper. How ya got share na sana sharu bishana na shu. How ya got chika sari light bakane wewe sharu wala cho. Iti marigare ke bukamira mashina baraka wewe. Majati kishwa, majati siwa, majati sibishwa, majati mafishwa, majati kewa. When the revelation shall come, today is the Because of our time, I cannot mention you all by name, but I'm excited to be seeing new faces,
sometime what's not going on. I'm happy to see you. Amongst them, my brother is here all the way from Tinold. Baba Nyagua is here. Mazwangu, the UK man is here. God bless you. Sekuru, official Sekuru. God bless you. Amazango, Jagabingo, Matipata Maoko, Chipata Zamongo, Chipara, Kanamana, Paco, Chibomu, Travel, who check away, Kanatsuka, Kadamega, Mariano Mugamchira, Gamchira, Murano, Evangelist. Amen. As well. Doing Pana. And I think can I just go ahead? Okay, thank you. Genesis 25. Genesis 25. Genesis 25. Genesis 25 from verse 22. Genesis 25, 22 to 24. Tichaverenga shoko raMwari. Genesis 25 verse 22. Inoti, zvino vana vakasundana mukati make. Akati, kana zvakadaro, ndakaitirweiko izvozvi? Akanobvunza Jehovha. Jehovha akati kwaari, mune ndudzi mbiri muchizvaro chako. Ndudzi mbiri dzichaparadzana, dzichibva kudumbu rako. Rimwe rudzi richakunda rumwe rudzi nesimba. Mukuru achashumira muduku. Azvita skip to verse 29. Pa 29 yoti, zvino Jakobo wakanga akabika zvokudya. Esau akasvika achibva kusango aziye. Pa 30 yoti, Esau akati kuna Jakobo, ndondipaiwo izvo zvakatsvuka ndidye, nokuti ndaziye. Saka wakatumidzwa zita rinonzi Edomu. Jakobo akati, chimbonditengesera udangwe hwako. Esau akati, tarira ndofa hangu, udangwe huchabatsireiko? Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Jakatara pamusoro pechinhu chinonzi revelation kana kuti chizaruko. Revelation kana kuti chizaruko. Difference iripo pamusoro pechikristu nechimuslim ndeyekuti kukorani hauna chaunowedzera kana kutapudza. Kubhayibheri unoexpand the mind of God kuti uinzwisise, which means the written word rinosvika palevel yekunzwa kutaura kwake kwaunofanira kunge uchiita kune ranhasi. Ukambonzwa wamwe pane mwe nzvimbo zvinonzi asi chichi ndoyasara inoita zviri mubhaibheri, ikati ndo yakatosara nokuti tinoitwa nebhaibheri kuti tiite zvatofanira kuita mune ranhasi. I've got simple examples dzaunoona mubhaibheri kuti kune nyaya dzakaitwa kuti ukatokatsika nhasi hazvipere musha. David aitora vakadzi vevanhu ukangoita ikwadhivha unofira mahari.
but anotonzi yaiva shamwari yaMwari. So which means tine zvatinodzidza ipapo kuti tizive zvatinofanira kuti tichiita nhasi. So tinonzi revelation now is the mind of God raunowana after wanzwa shoko raMwari, the written word. Iri rakasiyana nebhuku regeography nemabhuku atinoshandisa kuchikoro. This is a spirit word. Unoverenga mawords and connect with the spirit rakainspire the writing of the words kuti uzive zvaungaite mune ranhasi. So revelation ndoyandinoti inini first hand information kana kuti the mind of God. Uchaona kuti Adam naEve vadzingwa mugarden ndokavakazobereka vana vavo. Vaigara mugarden vakadzingwa. Zvoreva kuti pavaigara nevana pasi vaifanira kuudza vana the mind of God. Pfungwa yaMwari yekuti tigare mugarden. Kwamakationa kuno tikakuberekerai kuno haisi pfungwa yaMwari. Takatadzira Mwari ikaburitswa original plan. Saka ukaberekerwa mufeki unofunga kuti ndo original. Kusvika wazoudzwa neanonzwisa original kuti the original mind of God is that day. Patakuraramira kuno yaplan B nekuda kwekuti tine zvatakaita. So vana vakakura vachiziva the original plan vanogara vaine nzara yekudzokera muoriginal. But munhu kana feki kana iri original yake anonzwa kuti we are okay. Okay. So panataka kuverengesa scripture Bible vana vari mudumbu raamai vakatanga kurovana. Amai ndokudzidzisa kuti haisi labor pain panoda kubva Mwari. Ndokubva vanobvunza Mwari kuti koenda zviri kudaro. Akati mauri kune ndudzi mbiri, mudiki achabudirira kudarika mukuru. That's a message yabva kuna Mwari direct kuudzwa amai. Nhamo ndeyekuti message haisi yaamai eyevana, but havaudzike because vadiki kunge vachiri mudumbu. Nyaya iripo ndeyekuti atanga kuda arusi. Mudiki achabudirira kudarika mukuru. Saka pamatwins atanga kuda ndiye mukuru. Kureva kuti vaifanirwa kufaitira kuita number 2. Dai vanga vane original information. Why? Because ukangoita number 1 inganatorejesta kuti ndodofera nobatichaita. Saka nekuda kwokuti vana manje there was a fighting going on. And havasuzwa kuti panzanga pakamira sei. Wese ada kuitawo number 1. So ndakadiscover mulife kuti hakusi kwese kwaunofanirwa kuita number 1. Nokuti imwe number 1 inokuvadzisa kana waita confused. So amai vabvunza Mwari zvanzaiwa mudiki achabudirira kudarika mukuru. Information kubva kudenga. Tsika dzaivapo pachiJudha. The first born kana baba vakufa ndiye anoshedzwa nosvika Esau akashedzwa nababa wake vakataurwa naye ndakupa a double portion yeblessing. So tsika tradition ndeyekuti first born anowana something double than mudiki. Revelation yati akangoita mudiki achakunda mukuru. Saka information yavachashanda nayo vakomana haisi yakaudzwa amai. Sometimes I blame the mother ipapa kuti mai vafanira kuti vakomana vati kurei ongutipa mudiki don't worry panamba 2 paukadai. Why? Because akasaudzwa kuti panamba 2 right muchaona kazoverenga pazasi panga pakunzi akatosacrifice chikafu chake akati handichadya kuda kodzero dzenumber 1. Iri kudiwa naJacob ibirthright. Iye akawana a better right before birth. Zvanzi ndikakupa uchanipa here kodzero dzeudangwe. Nokuti kodzero dzeudangwe dzaanoziva dziri tradition ndedzekuti kana uri mukoma unotora vanhu itakakura tichizviita patakare kare maiti mukadya sadza nenyama mukoma aitanga kunomwe kurati anga akafevha kuti munhu unofanira kuona dzese dziri mundiro wotageta hope yasho hazvirambidzwe ikodzero dzamukoma. Akudhara tasikashema place vanobita ende yakairesi zvokuti ukakuita slow awanapo. So mukomana chaanoziva ndechekuti panapa ndikangoshindirira mbichana ndikangomira kudya chikafu ndikangoti pomatorai akangonipa marights ake eudangwe ndakutora double blessing. Sei mukomana akuita exchange nemumwe wake ndozvaanoziva. Saka zvona kuti kusaziva kunoita kuti uve serious muwrong area.
sacrifice utadzine kutodya kwese wotopa mumwe kuti idya ini ndahwina gamba pauri kudya waendesa kuwina kwacho. Why? Because wakapiwa kodzerewo kana watozi exchange wega. Mwari wakati iwo uchabudira kana uri mufana wauya panyika wotaiwa ndoda kodzero dzemukoma kurati ndikufaitira kuenda palesa nekuti ndine ignorance. So kushingirira kunotoda kuna ane right information. Masacrifice nekutsungirira kunoda munhu anetsova neinformation kwayo. Kwayo nekuti pamwe pacho unotofaitira downfall yako unotomira zvinhu zvako saita. Because hauna the original information kuti Mwari vakati kudini. Saka wakomana wakaenda kuseri kwemba ndokuvaita madhiri avo. That I blame the man because amaida vakaudza mufana aigona kuti aiwa tite izvozvo. But amai havana kushare havana vakasolve the information vakaiudzwa vafana vachiri mutumbu. Saka kuva mutumbu ipicture yekuti kusanzwa kana kuti kuva mudiki. Saka hauna information. Une information yakakunakira but you are still away to act upon or to understand. Saka Mwari vachiti vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo. Ende ndakati statement iyo inorwadza pakuti Mwari anenge atobvuma kuti ndevangwa obva abvuma futi but vari patali. Mwari obva abvuma kuti timu nderangu but rakuvara. Ko kana riri renyu kokuribatsira bozi mabvuma kuti ndevangu obva taiwa ndine task yandakavapa to get knowledge. Mufunge hama dzangu kuverenga bhaibheri hachisi chipo chido. Ende ukariverenga ukasarinzwa unodenda Mwari. Muranda wakandira saiverenga asinganzwa Mwari vakamutumira Filipi. Kuda kuti kusanzwa kunoita kuti Mwari akunzwe kuti haunzwa. Kusanzwa Mwari anzwa kuti hatisi kunzwa patiri kutiraka. Manje iwe wese nebhaibheri racho hauna. Hauna. Ndochinhu chausina uniform unayo, t-shirt unayo, calendar unayo, bhaibheri hauna. Yesu achikunda Satani waingoti zvakanyorwa. Iwo zvakanyorwa ndizvo zvaukaverenga ufu. Ndoti Satani akakuona anzwa kuti ndomupedzisa. Hatomboverenga. Nhau yechiKristu yekunamata Mwari yakazembera padinonzi information. Ruzivo. Kuziva pfungwa yaMwari. Vanozva vachida kuti ndikanamata so pamwe Mwari angandide. Which is actually the opposite. Anokuda saka unofanirwa kumunamata. Ndokuti rangu rinoti for God so loved the world, not the church, not the believer. The world. Unotozobva kuworld waziva kuti anondida wouya muchurch kuzouyanana naMwari anokuda. So when the devil knows kuti auzive kuti Mwari anokuda ndokunoita maprayers ari strange yekuti kana Mwari wacho anovhunduka. Unonyengetedza Mwari kuti unonyengetera kuna Mwari. Asi zvakasiyana kunyengetedza nekunyengetera. You also don't know the Lord's Prayer cannot give us today our daily bread. May you please give us. Why? Because yatanga ichiti our Father. Kuranda operate right as a child. Ndafani mwana kumbashita chiri kuna baba wako vatanga kudemba demba. Signoro kakekele. Kana mzaya mufu ndiwe pamwe nifano. Zvinofadza baba kunzwa kuti iwewe unobvira zvababa ndezvako. Ndakaona kamwana kangu kachibva mwacho paparoti kati bai. Handi pamba peda. Katori mungu kunyayembe yo. Hey, akanoti pamba jedu wangu kati pedu. Kati kari kakasheho. Kari manje uzvari kana zviri zvomugara wangu ndepeda. Nemota changu mota yedu mbeti yatete. Katori mota wena. Mindset yakajiranika pandiri kuti zvababa. Pana prodigal sana akakumbira zvakakumbira akapiwa akaenda. Tena akadiscover hana kupiwa zvinhu zvake. Akapiwa zvaaikwanisa kutakura. Musaka paakadzoka akaurayirwa mumba yepari mbeki. Engeri yake vati haikwani mbeki. Saka vakamupa mari ngecapacity yainayo yekutakura kwete kuti ndo zvake zvese no.
saka ni Mwari paanopareta necapacity yako kwete yake. Zvinoti akadai Mwari vandiitira zvakati, kune zvinoatiratwa nezera rako. Mwari zvanoda kuti uve nazvo. Yakamufana pakadika namatire waipiki miracles namatire ndebva namadova zvakukura unadzo dzakamirira time. Saka kune zvimwe zvokuti hauzviwani nekuda kwetime kwete nekuda kwadevil. Time chingorepresenta maturity to grow in the things of God. So vakomana vari mudumbu kune message yakanga yataurwa kare yesuccess yemumwe mudiki. So kusaziva zvauinazvo nezvawakaitwa muna Kristu kunoita kuti uvarire kusacrifice nekutsvaga zviri already done. Mwari pavakanzwira agamudzidzi kuti munhu angagara ari ega, vakazowana munhu ari ega ari ane munhu wacho, vozi vakamuvhura parutivi vakavhura mabvi ake. Mwari vakatodzoka nemukadzi kuna Adamu. Osa Adamu problem yake ati pane paakazonza kutungiswa problem garden anga kuti kuna Mwari mukadzi wamakandipa. Takatozidiscover kuti angarironga vaiti mukadzi wamakandipa. Chakaita kuti ati mukadzi wamakandipa paakamuka kuhope ndopakauya Eve achiwana Mwari, nokuti Mwari vakamuratidza hope vakatora mbavha. Kurati zvakaitika akarara ndozvaanako zvaakapodza. Aifanira kuti kudii mukadzi wamakatora kuno. Nokuti namunoti Mwari vakatsvaga kwese kumubatsira akafanira vakashaya. Vakauya kuna Adamu wacho vakatora muna Adamu. Saka Adamu anongoona achipiwa gamba zvinhu zvake. Osa zvinhu zvako pasaziva ndezvako ukazvipiwa unotenda ukazviroera pasi. There was a time long back phone yakamboita problem ikameigadzirisa. So ndaenda kunoikolekta nawo ndakasvika mukomana anogadzira mafoni achitamba imwe foni yangu. Saka ini ndasina access yekuenda kumagame kwese ikoko. Nanda kumbuza kuti tine magame akadai ndedzemari. Nokuti akamone nyara aigona kunditengesera foni yangu. Kufunge foni yako ine zvimwe zvainoita zvausingazive. Ndotokuona zvichiitika unofunga kuti ndeimwe. Pamberi paJehovha une ukoshwa huri maoko. Wonderfully and fearfully made. Une unyanzvi hwaJehovha hwakapekwa mauri. But yekusaziva kune vakunoimura kuti zvavo. So vakomana vari tu vadiki. Information yataurwa havana. Saka pane aifanira kuita person the information. Kuti uona zvamakaberekwa makadai panyika pano pane metsi dzekuti kana utori mufana zvavharana. But denga akakugadzirira metsi dzaro kuti kana vanhu vachikudzikisira vasingakupe double dzavo, you are already blessed. Saka anonga apiwa information iyo. So original information inokosha zvekudaro. Zvinhu zvaunofunga kuti Mwari achakuitira, zvimwe zvacho zviri muklasi yezvinhu zvawakatoitirwa kare. Maybe I need to read Exodus 16 verse 14. Exodus 16 verse 14. Inogona kundibatsira zvakuita kusanangura pana. Exodus 16 verse 14. Ndokuti takambonzwa statement yakatogara tichiitaura nayo yekuti manna from heaven. Akamboizwa? Exodus 16 verse 14. Exodus 16 verse 14. Kati kune statement inonzi manna from ngatimbonzwa. Exodus 16 verse 14. Timotsanangura shoma. Exodus 16 verse 14. Exodus 16 verse 14. Verse 14. Zvino dova rakanga riri pasi rikati radzimuka chadzokorodza. Zvino dova rakanga riri pasi rikati radzimuka. Vakaona zvinhu zvidiki zvakaurungana zvakanga zviri pasi murenje. Mazvita here. Chirungu chinobva chati after the Jew was gone,
something thin like flakes of frost was on the ground. When the Israelites saw it, they asked each other, what is this? Because they didn't know what it was. Moses told them, this is the food that the Lord has given you to eat. When Jew had gone up, something appeared on the ground. Background. No manna, that's not manna from heaven. Ipapa, the heaven in the Ogo. Rangwa, now anything came down. That is something Jew went up. Sakayakuti manna from heaven, it is a bit tricky. And you don't to why akapaba nujinu. But akapaba nujinu, zanga akababa. Nokuta, una chakapa kudenga, pani chakapenga kudenga, kuti wanaone jinu zipani. Nothing rained down, but something appeared when Jew went up. Jew novatoa, bora itosimuka richienda kuti vanhu vaone zvinhu zviripo. Turati pane zvinhu zviripo, especially ground, moon, earth. Turati pauriwo pane zvinhu zviripo. But panodiwa the word of God which is light. And the sun represents the Son of God which is the word, which is light. Just light, which means when the light of the revelation of the word comes upon your life, you discover what are so ordinary. Why? Because in Zara yako mwaliwa kaikava, unichimwa cha wina tupanyika simu kwa kudenga. But nenda kukuti pani dola kavara, unotofukuza watu mwaliwa kakusia uli mzara. Lokuchani mziwa kwa mwari akutange dambudziko unotanga solution. Vanhu vasati vanyura munguva ya Noah wakatanga kwavakwa Ark. Ark yakatangira flood. Kurati kunyura kusukumawa kwakusapinda. Sodom neGomora moto usati wanaya. Varume vakatumwa kuti vanhu vabude vakanga vari mbouya. So kwa mwari akutange dambudziko kunotanga solution. Ukatoona wamu dambudziko, solution wacho wakaipotsa yakaitwa ndi available. Unoziva kuti vatumwa vakaenda kumba kwa Lot. Havana kusvikira kumba kwa Lot. Bhabho rangu rinoti vakasvikira pagedhi reguta at the city square. And Lot ndiye akauya pavari akavakumbira kuti mungarare pano handei munorara kumba kwangu. Kuti vanga vasina kutumwa kumba kwa Lot. Vakatumwa munhu ane character yewoka. Eliezer atuma mutsvaga mukadzi waIsaac anoenda kulocation, akaenda kutsime kupa munhu wese mukana auya kuzochera mvura. Anotsvaga munhu anochera mvura anotumika kumba kwavo kuti azoendawo kumba kwaAbhurahama. Iyo kumba kwenyu hauna basa nako, uri kuda kwaAbhurahama. Kana ari Ruth anopindwa naBhoazi kurotation, akawanikwa mumunda. Kuna kuti anapenda mutambira murume akaenda kunoshanda ndokuti aonekwa. Iye kushanda kwacho hakunoda murume wacho. So vakomana vari tu vane information iri missing. Yaita kuti vaende kuseri kwemba vaite ka-exchange vaite tumwe tumatiriso. Kuna kuti uyo ari ku-exchange dai ainyatsoziva hake haaigona kupinda mumadhiri akadaro. One day taikuti akanoti pasitoka mumaraini mendo kune munhu akaitengesa mabhaibheri. Anga kanaka mabhaibheri. Ndakavhura mukati ndakaona rakadhibva so not for sale. But aitengwa not for sale. Saka ndakazvidiscover kuti kuAfrica zvemari vanonoteka. Nebasa rakabatwa paCalvary pachinji kwaMwari akatokuitira nowanondibhadharira. Waziva koma vaJoseph, ndiJoseph chete akadzorera mari musaka aziva kuti hama mazuva ano unonyumbwa nehama watombobhadhara zvako. Joseph akaziva kuti ava vakoma havasi kundiziva chiri kuvatuma inzara, akati rega ndidzorere mari yavaunza musaka. Enda ivo havana kufara pavakaona mari vakatotya.
patishakuitika takutorerwa futi kusapati kuti ukaropafadza uri munhu asiri right yokondoiwaitrepe kuitirwa zvakanaka ini maitiro wakaita moyo wako hamuni zvida kurongwa waigonoza zvakanaka vambondiitira because ini want what's right. So vakomana vari 2 vane information yavasina yemumba mavo. Mai vacho vakatoudzwa vachiri mudumbu kuti vapfana mudiki before birth ndiri kupa mumwe a right by grace, then there is a right by birth, but ndakuisa a right by grace yekuti anenge arohwa pafaiti iri mudumbu akangoita number 2 ndio number 1 wekuno. Chandakadiscover kwaMwari haufaite kuti uwine, unopiwa wini naMwari. Saka kuti David ndo chaakamaster asati aenda kuhondo aibvunza Mwari nditevere ndinokunda here. Kuti anga asingatsvake maresult kubattle, aitsvaga result kuna Jehovha. Why? Because ukashaiwa result paJehovha kubattlefield unogona kusakubudirira. Anozati hasha tipe maresult, unogona kurohwa wakatsamwa. Ndinzwa dzimai kwanda chikuta umangodani mukadzani kana kudapenda iko azvinoti kana uri muri dzomu runonowina kotaurawo zvako paunonowina patandashuwa unorohwa futi nemudasi otozoti sori uriwe. So these 2 brothers, information yataurwa ichiudzwa mai havana. Zvoreva kuti mulife manje mune information mbiri, yepanyika pawakauya neyekudenga kwawakabva uchiuya pano. Nokuti Jeremia pari paakamboiudzwa akushanda nepano kuti Mwari one vanhu vakazoka ndiri mwana mudiki, Mwari vakati ndakakuita muprofita usati wakamudubura amai vako. Vanhu vanoshanda nebirth, but Mwari anogona kuenda beyond birth. And that information yavanhu haisi reliable zvachose. Ndokuti I've got an example andinokupa. Anozati makore awinawo iwe wese munhu ari kuno makore awinawo asiriwo, and I can prove it. Because wakaita 9 months uri kubura mai wako achozwa kuti munhu hatinaye 9 months ari kuno uchingobuda wakatendisa kuverenga. Anoti vanhu vacho havatembewo. Vakatoverenga kusvika pa9 uchingoti budei zvanzero. Preparation ichitenderwa munhu ari kuziva kuti ari kutofa asvika mu9 manje achingobuda so saka vanhu vacho vanenge vanokutorera zvimwe zvinhu zvako utori mudhara akaura wedzera 9 itsika yenyika yekushanda nebirth, but before birth Mwari vane zvavanotaura kuna Jeremiah, ndakakuziva usati wamurungura, ndikakuita muprofita pasina chechi yakutenga vanhu vakugamuchira, pasina kunamatira pamusoro. Mwari tobva kuti ndakakuita. Baba, munhu akaitwa naMwari anogona kusaitwa futi nevanhu. Aizve vanhu vachitokurapira Mwari akatokudana akatokuzodza vatovamufundisi vari pamastandards echechi onza kuna pasta akadaro. Mozi Mwari ane tsika yekuti usati wanyora mapepa kuchikoro unoitwa Jeremiah, ndakakuita muprofita. Obva wauya panyika vanotitsana hatitezuzu spirit. Why? Nokuti bvunza amai vakaudzwa kunzi muduki achabudirira darika mukuru. Haisi right yapiwa nokuti ane zvaagona by grace. Mwari ndo vangosarudza kufamba nenumber 2, but nyika haifambe nenumber 2 inoda 1. Saka tona Mwari ndo vakasarudza kuti ini ndisa Mwari handizoda kudhira nevamwe vanozviti ini ndinongosumudza marombe chete. Saka tichiita vhesi yemarombe ndokwedu ini mushasha hamene muchaiona kubati yedu marombe irimo, ende tichasimuka because hariri nemamwari haangobeda nazvo kundosumudza marombe. Saka Jehovha tiri pano toda kutosimuka. Vakafunda mavhesi muchawana ndorova pedu chete. Asi kufunda kwakaipa vanongoti yenyasa ndaiwana ndikaiwana chakudzana mufanoro wapeda. Why? Because Mwari unotoziva kuti kana warombe nyika haichaiti.
Kana kuti fundei zvako kuti ngwarei zvako. Ingezva kusumudza. Haidaro. Saka Jehovha ndobva ati ibi manamba 2 ma-second citizen acho. Ndokusumudza. Ndakuti panozongooma kuti tisasumuke manje. Wozoromba ariremeka kuti Mwari akatitata. Auremi unosumuka. But manje iye anosimudza marombe kubva muguruwa. Ijutire rombe kusimudza guruwa. Saka unogona kubva kuguruwa but oramba kuti rarama lifestyle yekuti. It takes one day. Kubva kumusha kuzaka nebhazi yako Harare. It takes 5 months kuti zaka iuye. Bozinoba kauya nayo. Saka inokatambira ukatika rekeni. Zvitori mauri ekukura shinza. Mira paroko kwa mwana anaitengeza rekeni. Amemshika na jintika basi. Sasa huyo. Asikuwa mtatenga rekeni kwa ngo to wametiasha. Ngo tiriko. Amini zofunga panda kuona tutatenga rekeni. Amerika safe to avoid tawara badaza tizaka bana. Kwa ni safe because you never know. So the original information, you need to seek the mind of God. So iwe sedunga mu, divani mavano ponya, uchifuga uchiti mwari, taurani upenyo wao. Ashina kuipa kuna matirwa, batiwa kuna mata. Noti iwe information, awipiwa pa pulpit, unoipiwa na moya uchene mu spirit, mako. Unasema Mwari nganetsika yakamboitwa nemumbo rifita Elisha aita kuna umwe mambo joko waliyo Elisha arikuwara mambo ndokubva vashani ndokubvanzirwa pasi nemiseni ndokubvarowa 5 times ndokubvaregera 3 times ndokubvaregera ndokubva kuti unzi waregererei iye asina kuudzwa namba vambovita vakatotsa kuti wamiriri saka kuchakunda katatu zokuti waro wakatatu kukamira but amuna kuudza how many times izwaka kune information yaunopiwa kuti ugone kuzowana yausina kupiwa maybe waexplain again pachivanhu vanokumutaura kunonzi madimikira taiti tiri kudomboshava kumushawa kuvaiti vakabika waisa mafoto pasaiti apoto ndomairara vakomana tei takawanda paoliti pakicheni ubva vasiya vataura kuti zvamuririmo kuzodya nyama zvazvinoreva kusadye nyama zvarehwa zvamurimi kuzodya. Saka ukashanda nezvarehwa unoivawo zvishuwa zvaurimo. So haisi information yemunhu wese ine zera kuti uite. It takes your level to understand. Saka shoko raMwari manje, as you grow in the spirit, unonzwa zvinhu different. Pane paunozvinzwa zvichinziita zvakati, pane paunozonzwa unzara wazvitwe. Chakanakira Mwari manje anorelata newe palevel yako kuti ubatsirike. Mwana wedu achiri mudiki kumbawo. Nemazuva kuti anataka kudya uchikamanikidzawo kuti vachikatisa kudya sadza. Ataiti dya sadza, taikati dya kutaka. Taichinja spelling but product tasingachinji. Kairwera sadza mutadza imo. Wainairelata nelanguage yelevel yake. But iye akazokura akuita nharo kuti itadza, anoita wrong neproduct incorrect. Kuti Mwari vanosvika pakuzvideredza obva vatova munhu orelata newe okupa information but yaunofanirwa kuzokura mairi. Personal relationship yako naMwari yakanakira pakuti zvemumba zvawanzwa mukomana kuti anotora double portion kana iri first born hazvina zvokuipa but kuzombozivawo zvaMwari kwete zvemumba menyu. Personal relationship naMwari ine nyaya nokuti Rebecca akaenda pakona, he consulted the Lord. Anoona zvimwe zvinhu zvanofunga kuti zvipo kana une chipo chakadai unodai zvimwe zvacho zvisiri zvipo ari marights. Mark 16:17 inoti if you believe you cast out devils. Casting of devils ndezvabeliever. Believer. Mukatenda muchadzinga mweya yetsvina kwete mukapiwa zvipo. Asa usatoitwa ndesiyo. Unotozviita ufunge. Ani unotenda.
Vanononzwa kuti pana achauya anoita deliverance, pana achauya anoita deliverance. Takachiisa kugift tikachibvisa kuright. Yeah. So when you don't have the correct information, the right information, you will not know that gifts, my rights. Zvaunofona kuti munhu wacho ndiwo wawinaye akatokupa kodzero dzacho. Nzwa chatakasiyana magifts, chatakafanana marights. Zvipo takasiyana, chatakafanana tiri vana vaMwari. Kana takopereta mumarights, we are the same. So marights ako unowana from the world. Iri manje kana wareverenga rinoita kuti usvike palevel yekunzwa chiri missing. Iri harisi complete wise the spirit way. Ndiri details zvinofana kukulead to the spirit inotaura mauri. Iri ukariverenga rinofana kusvitsa palevel yekuti ugone kuchinzwa. Chaita kuti ndiverengwe ndo vanatanga kuparidza. Inyaya yekuti zvaverengwa hauna kuputikana nazvo. Saka waramba wagara. Wadi kubuda kuti ava vaverengwa kumaka tozwa remangwana. Kuti wakagara zvaverengwa munhu agara basa. Uda kuzwa zvisina kuverengwa. Ndozvakuti powerful izvo. Ndikutaura unotoitenda kuti unogarira raverengwa, wogarira raverengwa nezvinodudzirwa zvacho. So zvinodudzirwa hazvina kunyorwa, zvakanyorwa zviri kuti lidha pfungwa yaMwari kuti idudzire zvinhu muupenyu hwako nhasi. Nokuti mazita adaverenga apa hapana zita rako apa, but watoziva kuti meseji ndeyako. Iweisa uverenga. Kunyanyaisa kuona chaku, iwe unonzirwa kuti wagarirei. Uzati munaisa ngomo ndirimo. So kune information yaunofanirwa kutsvaka kuna Mwari isingawanikwe kuvanhu. Nokuti vanhu pari pavanokukwanisa. Sorry guys, hama dzangu dzavenda pesana pakuroad traffic. Praise God there. Is now a pastor. What graduate? Patapa, Living Waters. Is a pastor of the Sungai Mumamon. Only what you know him. I'm a musician 9. Kufanya kwa wasomo marobe wanapatana nyaya maroba. Thank you so much. How you ona Pastor Caro and Maite wa inozwa Peter Tewa Moyo. The wife is Sungai Mother Chechingo. Thank you so much. Thank you so much, Amazon. The fellow gets free at this, but traffic and right. So the two boys, they were one family. The family now, only one hand from one, but quiet, not share the woman. So a woman was the information, the Lakan was traditional, it is Jewish. They were the first born, and one had a double portion blessing, and a Baba. So a man Baba was a room, but the Marema Mdik, as I could even come. So I information ya mai. Yabapiwa kwa wachaka Mwari na information ya gara ilipo pandika ilimu dzimba dzao. Kune information yepa church kwa kuita information yako on a personal level ya unofuna kuchaka Mwari kuti unzwe. Why? Because ukasaziva zvinechekuita neyako unoshanda nevamwe. Saka une zvinhu zvaunotry kuti ndingakazviita zvikamitsisa mari. But achikuitise mari iwewe asizvinoitisa mari. Saka hatina kufanana. Tingakure tese tikagara tese, but destiny nepfungwa yemwana pamusoro pelife is different. So these guys, they were twins. Fight iri mudumbu nekuda kutanga kubuda kuita dangwe. Ende pakuberekwa pavo there was a prophetic action yakaitwa nokuti Bible rinoti Esau achibuda, Jacob achitera akabuda akabata. The hill chitsitsiro. That's why uchiona kuti prophetic iyo yakadudzirwa pakataurwa nababa mutoda kuropafadza inobata mhuka uye naye uye achienda wepamba ndiye akasara achibata yakabatwa. Why? Because akatobuda akabata. But nekuda kwekuti amai havana kushare nemwana the prophetic action yakaitika pabirth
akaenda kuseri kwemba akati kuda kodzero. Iye denga rakamubatisa kodzero dzacho. Usaziva pfungwa yaMwari concerning your life. Unogona kuitwa number 2 iwe uri number 1 already in the spirit. But kuti nyika yakakutora ikakuisa pa number 2 unoperate at that level. Amai vanzwa Mwari denga rataura kuti mudiki ndiye achava successful kudarika muombe. But vakaenda kuseri kwemba vakanochinjana hanzi poto yezvakatsvukira zozvanzi izvi. Ini zvinondibatsirei kuti ndidye ini ndiri second born, torei mudye mundipe kodzero dzenyu dzeudangwe. Iye akakodzera pamberi paMwari koupenga. So kune information iri beyond birth. Jeremiah ndakakuziva usati wamudumbura mai vako ndikakuita muprofita. So pane information yaMwari concerning your life yekuti wazouya panyika kana chechi kana kuna profeti vakadaro Mwari anoti aiwa uyu haasi anovhetwa nemi kana kuiswa pakuseni nemi, uyu ndakatomuziva usati makumuziva. Get the right information. What rules the world as my resources? Information, my ideas. So Africa is not poor, but Africans are poor. Africa is a continent, it is very rich, but Africans are poor. Because what rules the world as my resources? Idea, information. So Israel, you want to talk about diamond, unotsvaga bhaya, unokuta uzoti unoshandei, nokukura kwese so inenge rafungokuudza nejawina automuzoti kuti rinotengeswa. Even God unozati rinotengeswa. Chakutengesa checks. Saka kuti nokwa iye anotenga wacho anozodifuka kwakwe. Kwake kukusere kukupa mari. Iwo patora katomboka ikaya. Aiwa, ane information yaanonzwa pamusoro petombo. Saka uchiona kuti ari kutenga ndiye anotaura price. Price yakupa ine profit kwayo. Itotora kumanga ari kutapira kutenga nemari yakanaka, inambonaka. Iye ndiye achanzikirwa. So having resource, usina right information pamusoro pemaresources acho, hauna kwaunoenda. So it was not easy to follow Jesus, especially why a disciple to him. Imagine Jesus akasisa vanhu mabasa vaikaura nekudii vakamuteerera Yesu kushanda. Imagine kuenda kumba nodzadzimai yako ndasiya basa kuti ndati pane mugara kufamba naye. Marriage inosheka. Kungofamba. Timana kubakanisa marriage matimboparidza paridza so tandokwata. It was not easy. By today, a personal conviction, a revelation from above to follow. Was that how we are married in our day? Just hear me very well. Even in personal life, I'm married. When I'm showing up, I'm going to why it was not our Jesus. Nini shushisa palevyo tukushindwa kuti Mwari anokupi. Yemumba yechiJudha ndiye kuti first born anona double portion. But yekudenga yati akamboita second born will be greater than the first. But nokuti mfana yakataurwa ari mudiki ana chaakanzwa akanoita madhiri ekunochigana nemukoma. Ndokubva atora kutukwa kwengoma, ndokubva atora kukomborerwa kwake. Uchazoona aenda kumba kwaLabhani. Pane kuti ave successful at first for 14 years. Aibvunzwa nevakuru mashanda nokuda mari. Obva ati kubatsi. Onzishanda futi dzimwe 7 nokuda mari mumwe. Tonotsana wakatukwa. 14 years skate, shandira skate 14 years. Imagine 14. Iyo 14 unoizere. Unokurinonga nibakambani. Kaisi kuti ngoshandira munhu chete. No pay munhu. Vakuru towedzereresa vati pamunhu ipapo handisi kuchinja. Miseke yedu ana Jacob but shandira munhu kana kushandira vanhu. Izvo zvikutsama kwese wanzi data. Wasatotumire ndo watotsama izvo zvitsese. Ino uchatomira message yekuti nanhasi. Vanoti munhu apa panorwadza ufunge. Why akaita exchange? Achitobva kumba kwaLabhani.
akatomboita munamato Genesis 33:14 Mwari save me from my brother Esau. Ndobva atumira zvipo nevanhu tende mutaura nei zvakanaka mushe Esau ndobva wayatoti ini ndakatokomborerwa. Kwanokomborerwa sei kumunhu uyu kwandi makatipa kodzero dzacho but he was not aware. Ukaziva the truth is designed to set you free. His sacrifice yakaitwa vanhu vari kusacrifice zvinhu zvavakaitirwa naMwari kudhara. Kusaziva kuri dangerous. Unobhadhara zvakabhadharwa, unotengeserwa zvawakapiwa zvinhu zvako. Why? Because hauzive, hauna original information. Adam and Eve, when chaiko was designed by God, God created man and God put man in the garden. Kwakaiswa naMwari mugarden, kwakaendeswa nekusateerera panzi. But akataka kubereka vana ari panzi. Saka vana havana information yemukati, vane panzi. Ukamuudza good life, anokuudza kuti aiwa kunodyiwa cheziya. Ufunge original plan pausiri kudya cheziya, nyangwe munhu aibuda ziya aidya out of grace although he was sweating. Nokuti haingaite punishment kana yekunzi udye cheziya iwe waidya cheziya. Unongotadza kupanikwa kwacho. Pakanzi munhu achadya cheziya aitotukwa. Original plan munhu paakasikwa naMwari akaiswa mugarden. Ene munhu wacho Adam akaiswa mugarden anotanga ashanda. Akasikwa day number 6, day 7 was Sabbath. Holiday rest. Munhu akatanga nerest kwete weki. Ene munhu ari parest anodya. But akaintroducwa naMwari kuti you don't need your sweat to make it. You need my grace. You sweat in obedience, not kuti uwane chekudya musweti. Mumwe akabhuya street kamatopazha namatsemfundisi. Baba runoti munhu achadya cheziya. Ngati kapaitukwa munhu wakatukwa here iwe. Ino zvinoda pamutukwa so. Ndoba unokota so chadya. Makazi vanotobuda ziya nekusadya kwacho. Andira mahara nevanhu. You need the grace of God over your life. Right information. That's why from the part I don't blame Adam and Eve. I do know the made that the first made that. When you put time akaberekwa nevanhu vamwari. King akaberekwa naAdam na Eve vamwari. Vakabereka mmoja. I don't blame them. But it's one thing missing life now. Let us prepare that the room made out. Remember that Adam akasikwa ndara. Eve akatosikwa tenda kumurume musiwo. Pautu wawa kanaka mweta mwana mdiki. Saka kunonzi kurera vana kunotoda akambovawo mwana anoziva kuti kuita mwana kuita sei. Vaileta experience because anobvira vambova vana kutongosikwa sokugraft Eva achitongosikwa sokumurume katoimba. Saka pana pavakanourayana vaiti kuti munhu wakutamba kwacho kwavazvizive ka. That's why I always challenge the church. The youth must respect the experience of the elders. Kana kwashandiswa naMwari zvakadii, respect elders. Mungasamere Mwari pavakamudana akatoudzwa neasiri kudanwa kuti ndiye Mwari. Vangamudana vasiri kushedzwa but vanoziva mashedzero acho. Get the right information. Inowanikwa kupi nemabva ako personal relationship with God. Why? Because andikuudze zvese ndikapedza zvese. But anotaura life yako ndiMwari. So Rebeka akaenda pakona akanamata. Mwari vakamuudza. Tina kuudzwa murume mumba. Iye ndakati ndoine problem yatinayo kumanage. Mwari akataura naMadhamu asina kutaura namudhara wacho. Unanonzwa kutongwa. Ndinoti Mwari vakazopedzisira vaburuka kuzokorekedzisa Abhurahamu kuti zvataura Sara ndizvo vaona zvakangorambawo. Sara akataura meseji yekuti Abhurahamu Mwari vaona kuti Sara ndikamuregera ari papulpiti pasina zvokumutsigira so imba inosheka Mwari nokubva waburuka zvataura mukadzi wako Sara ndizvo. Itsikereke ngaufunge yekungotamba mudhara. Madhara asi kunzwa.
kufa ndati zviko. Wakadzama kwafara. Pita kwa mwari dzimwenguva ndanoona kutaura Samuel ndiyakushedzwa but anozwa kuti kushedzwa Eli. Why? By experience. Nokuti akambodaniwawo. You learn to respect elders. Kana ukaprofita, kana ukaita minana, kana ukadii. Chinonzi experience hachiwanikwe mugift, chiwanikwa muduration of time. And you don't replace it with intelligence. Vana moto wapera chisipiri Bible mwari kutaura nesu nzasameni. My time is done. But the message yangu ndeyekuti unayo here personal information yako na mwana wako. Yaunozwa kuti mwari vakataura muupenyu hwangu. Kamunoinzwira panext. Koipa next vakainyarara. Koza mai anakuvaudza kavakomana. Unoti dai akaudzwa ainochinja poto yake yeraiso. Kapiwe marights asiriwo. Iye atori marights asati atombochinja poto yacho. He was not aware. Why? Because hazviwanikwe mutradition zvinowanikwa mukupfugama murelationship. Tine zvatinomudzana sechechi pane zvaanotaura sekunga munhu kwauri Mwari. Why? Nokuti ukasanzwa kutaura kwake unoshanda nekutaura kwevanhu. Vanhu vane zvavanotaura maringe kufunga kwavo. Level of revelation yandashare kana usina personal encounter naMwari, no benchmark information yaunenge uinayo chete. Kuti ndikatopotsa ndakukuvadza. Chikristu ndoba chakanakira kana haunzwe inini chete ufanira kuona Mwari wacho futi. Unoziva kuti maoto atinodraiva ioto pasystem yacho but mukati inochinja mageya ndetoni mageya. Munhu anogona kudraiva anogona kutokuudza kuti akachinja iwe usina kuchinja but isine kusaziva kuti ioto iri kufamba ioto inozvichinja magiya automatic. Itone gear system but iri automatic. Mechanic ndianokuudza kuti irikuramba kupinda apa irikuramba kupinda mugera kati iri auto. But immaturity ainayo concerning zvirizvo. Saka ukasazivawo Mwari ndikaparidza Mwari asiriye auto. Unosvika powerful baba. Nhasi pakaipa. Apo tati tiri mureverse. I encourage the church to seek God and have a personal encounter and a relationship. Why? Because handipedze dzese nyaya dzako pano dzimwe dzacho Mwari ngaataure kupenyu hwako. Why? Nokuti vakomana dai vakaziva information iri personal yavo havaende kuseri kwemba kunochinjana poto irasi. Ukaita zvekutamba unokuwadzwa. Kune ma-exchange ari kuitika kuseri. Dai mazuva edu taita akasibhiriswa. Ipo shoko zvokusika zvazatanga vamwe vakachinja. Vatovzati akasika pana akadyariswa. Rai maraitsa uri kudai panhau kawaya. Gamba kuseri Mwari vakatoti mukoma musati matomboburitsa. Denda rakatokuwani ndainyasha. Mukatoitwa a better person than the one who exchange the night. But it was not happening. Do you have a personal relationship or encounter with God? Paunombonzwa Mwari. Ngatiparidze ile confirmation yezvaunonzwa Mwari achitaura muspirit mako. Handiti kana ndashumira unzwa kuti changa ndichibvunza Mwari masikati nechapindura. Kwete kuti everything chatinopa kuti chinyowani and hapana cha-answer life yako nekutaura newe. Kuchitsvakira Mwari on a personal level hakusi kupanduka kuimprova. Unoti pakauya kala TV yenga yapandukira black and white. Kubatsirana kuti wakomana sheti ndeyeblue kunokuwadzwa. Nesuwo tinofara uzakubaridzira munhu ari mumachuva anoziva shoko raMwari kunakidza. Unoconnecta so fast, you grow so fast in the things of God. One une nzara nenyota yekutsvaka Mwari wacho. Zvakanaka nokuti ndinopa ndinopotsa unogona kutondibatsirawo.
kana ndakuti yakuseri kuimba kune poto rashinotayoka pakalvari inenge yakakavuka kapoto. Ndino kuti Jesu ane revival yakaita kwete kunzo, ane crusade yakaita pacross, anoparidza vakuroti wakadanidzira nezvikuru mucheka waiva mutemberi keteni rakabvaruka kubva kumusoro uchida kuzasi. Kurati pane order yakasiya kuchechi yanga iri order iyi kare vanhu pavainamata kwaiswa keteni kuseri kwainzi hall of the holies ndokwaenda dzimwe shasha bombera ikusero. Saka Jesu ndokubva atipa right kodzero dzedu sevana vamwari tese ndokubva ati taakubvisa keteni. Why? Because Hophni naPhinehasi vakagochonesa munhu atadza kubata mwana wake, zvanzi zvaipihwa zvakakora pachechi ndovaitora zvati vanhu ichita pamwari vapaPhinehasi. Tatamena akatsendera munhu svika munhu aita mbiri yekusabereka ichiita mashiro vainzwe renyaya apana mabhishopu apamao zvapiwa Jehovha zvazviri zveboys muwanda ana akachovha iwo wanamunzwa kuti mwari ukandipa mwana ndinokupa mufundisi pano angatoziva kuti pano pari kutsengerwa munhu dakureplesa panapa unofana yake giving unonzwa tsitsi kukuwadzwa nemabhishopu mwari ukandipa ndokupa ini ubhishopu achaenda nekukomana kumba gospasa munhu kati personal encounter kuva nekukama naMwari kunokubatsira kuti kuseri kuimba kurege kuitika matiri. Zvinhu zvikuitwa vanhu vafana kuti vachizviita vanofuna Mwari wacho havamuzive, kukama naye havana ende havamunzwe zvavangonzwa zvichitaurwa ndizvo. Ende pamukati nekuti vakomana vakutotsa vanhu stereki damba vanhu vacho vanokutotsekawo. Imwani John the Baptist aiparidza achiti handisini but arikuya shure kwangu andinonosunga tambo yebhuku dzake. Hauna kunzwa here Bhaibheri kuti Johana aiva nevadzidzi vaidzidzei kumunhu akuti handisini mweya wokuda kuenda pasipo chete unenge mweya wokubhora ka haisi kuwina timu yedu but hatibve watosungudza maoko ariko havaisiye dhanamosi yavo mweya kana kapa havana kana chiyo liga vatori vanoudza kuti kokwedu zvine mweya wazvo zvokukundwa. Faro aiziva simba ren'anga pakaintroducwa tsvimbo dzinoita nyoka dzodya dzen'anga haana kutenda kuti ndakuenda kusaiti akaramba netimu yadyirwa tsvimbo iyo mweya ka haana kuti ari ndakuenda kusaiti kwenyoka taa iko ukarohwa tsvimbo dziripo nobafunga manisiki vatalanaolanga havasati vakutoa. I'm sure my time is done. But my message to you, church, Madeline, your personal encounter with God. Check out Mwari. Even in the name of the Mwari Kabel of Pay. Ufuni Mwara washiri kutaura. Jamus gira panesti zvinomedza pamwe tinoona pipes amai pasina kushira nevana. Vana vanosvika pakuita exchange kuseru. Nekuda kwokuti haazive personal life yake kuti Mwari vakati kudii before birth. So information iripo before birth, you don't start to get it, you get by revelation. Abamonza mazwita nzikunyumwa so. Anozwa umuntu namo yawinayo ayisiri yakho awusoka itrack. Enda unazivela nayo. Nokuthi unotonyumwa pane zvakaitika kwete newe. Kwanga usipo panononi namo yandinayo kwedu kwakune mawani. Kuna akabata chete hauna kuprofitwa. Why? Kune information yaunonzwa muspirit mako so you don't start to get it, you have a relationship. Why? Because the Lord releases the revelation. Ndosaka Jesu ati kuna Peter nyama neropa tinakuzivisa asi Baba ndo vakuzivisa. Ukanzwa munhu achitivereka stere kwa revelation mnanyita stere the revelation inouya through relationship. Kune denga zvarinokuudza zvisingaudzwe vamwe kuti Abrahama zvanzi hati vanzira Abrahama zvatoenda kunoita kuSodom nokuti Abrahama yaiva shamwari yaMwari. Saka kune information inopiwa yeukama. Get your own personal information. Kana vanhu vakada kudiscourage but kana wakanzwa Mwari vachitaura unoramba wakamira nokuti unoziva kuti harevi nhema. Vakauya nepari dzapari pakwadzana 4 chamaliza kuti kuchikoro
Maybe wakuita kwatuone chichi. Ngati Mwari ndo wataura vakaseka Mwari chano nomuziva. Ndakamunzwa bwana. Ene vakatochira zano chachi paBhaibheri. Ene vakaprofita ndiri kuriita vaoenda. Wakushire kwaranzi. Vaitoprofita ndafana nomuchinyira kana. Tekotsvaga ndivafonera kuti ari kupfekeka. But conviction yekuti Mwari vataura ndo yakava strength yangu than what they were saying. Boss vanomuudza kuti kana Mwari akudana unodai. Ini vakangondudza kuti ndinewe preach. It was enough. Mastandards enyu panyika nezvinorongwa nevanhu iyo yanyenyi. Mukuru akati rova ndinewe. So no standard chaiyo apa you will cope nice. Mukuru kana akirova ukarova anokuruva kuvanhu. Dai paratitira ndichi. Ndakusira ngare kutsvaka your personal information. You no one by revelation through relationship. You don't study to get it. Peter, nyama neropa zvinakukuzivisa. Hazvisi muri level flesh and blood thinking. It's released in the spirit. Ndo zvinokupa kumira vanhu vachita unakaumenda. Ndokuti vanofunga kuti faith ichivinji. Hazikwanza. Time yangu ichizaitira experience faith. Faith hatisi chivinji. Zvinoita chete kundonamata. Ndiko kukushinga kusikutenga. You know, faith is the evidence of things not seen. Ibira ndikukwazi manje. Kutenda umbowe zvinhu zvisingaoneke. Wendera kuti umbowo unoona kuti zvinooneka. Evidence. Chinhu mutangipo chinooneka chinonongedzerwa. Saka shoko rati faith is the evidence of things not seen. Similar kureva ndisina ari mukanawo. But spiritually you must see or hear something. What faith comes by hearing. Unofanirwa kuona muspirit realm kuti zvikupe kutenda kuti zvinoita. Kurati hazvisi seen naturally. Unakamhanya zvamunhu wachita parara panze pane hondo. Ndokubvanzi Mwari svinudzai jaya. Raona hondo risvinudzei. Kurati kana usiri mulevel yefaith unoona hondo haone defense. Paakasvinudzwa ndopanga kuti kuno kuti akatoti wandei. Tagara takawanda tsano. Munoona but amuone. So it is evidence of things not seen. Kurati ziso rako harizvione. But muspirit unotozviona. Ini ndakazviona voice by ndakazviona voice. Ndakazviona muspiritual realm. Iri dream. Globe nyika dzakabatwa kudai so. Chichi globe so. Iri tesesa novai. Ende muri kuendwa zvashora. Kwese. Ndopana nyika idikika. Panoti kure pa sikure. Aso wadanda nebas kutuze. Usuma na yangu Blawaya 40 minutes kwa Blawaya. 40. Blawaya kure maendeleo. I want us to pray. There's a personal information you must get. One of discourage what you should later. When you walk on to my walk, I should tell them I want to put a sheet and what comes by the known what it is in their way. I don't think about what's on a form of that, but in the Sasha, don't see. I don't know counselor. I don't know the counselor. Chief point. I want us to pray. We are chained already. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. I surrender to you, Holy Spirit. Taurai kwa nini mwari wangu. Wakandidana nechikonzero. Nyasha ngadzidururwe. Wakatendeka mchelewe nyasha. Taurai kuupenyu wangu mwari. Taurai maringe mbele yangu. Taurai maringe basa rangu. Taurai maringe utano wangu.
Mwari vakataura naRibheka mukataura zvakavanzika zvavakomana vari mudumbu. Mwari kune zvakavanzika zvisina kunzwaka semurwe nambuya zvamunoziva imi Mwari pamusoro peupenyu hwangu. Talk to me, Holy Spirit. Talk to me, Jehovah God. Taurai neni Mwari, taurai neni Jesu. Takutendai nekukupai mberi muzita raJesu. Amen. God bless you, Jesu. Vamos